Mangana kusubscribe GMTV Entertainment. Ndinopika Dr. Max ndimi mango wete na mamati GMTV. Ayiwa maganyanya. Kuona para msukuru akuyo. Vita zvako msukuru. Vita shangu. Ampindure shangu muno. Punya chibondo koto msukuru. Isamarie matare msukuru. Sekuru ndauya nenyaya yangu. Ndauya kwamuri. Ndiri yenyu yaenda sekuru ndosaka ndauya pano. Murume wandoda kufambidzana naye. Asi murume uyu ane mari sekuru. Saka ndambozama kumisa ma-action asi haasi kundiona. Saka ndauya kwamuri kuti mundibatsire sekuru. Aiwa mzukuru. Pawauya pano pasekuru bhanda hapana chinoramba. Andoda kuti uite nyaya yako yawataura nyaya doko doko mzukuru. Nyaya dzerudo ndo dzedu dzatinogadzirisa. Ndoda kuti ugeze mvura iyi kumeso katatu uri pano. Ndichakupa mushonga ndichakupa wauchaenda nawo. Mushonga unoda kuti uise muchipfeko chako chemukati. Asi chandinokuudza pamushonga wangu, handisi kuda kuti ucheuke uchibva pano. Eni handina munhu andoda kuti utaure naye kunze kwake. Unondiwa mzukuru? Unotenda tambira mushonga wangu mzukuru. Asi chandoda kukuudza mzukuru, usambocheuka kana kutaura neumwe munhu kunze kwake iye uchibva pano. Ndoimba kuti zvandahwataura wazviwa ende uchauya panapa nematendo chete. Hapana pawauya pasekuru bhanda hapana tinoramba mzukuru. Aiwa ndinotenda mzukuru. Matafela. Kochi. Matafela. Ayo get away man you. Nai. Kutroera ma serious unge mnaru kugerwa chiko. I don't want peace. I want problems always. It is smoky book. It is taking time.
Baby, sweetheart, baby, love you, baby. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Baby, you can never. You know you cannot make. You are a failure. You can never make it. Sekuru. Bvisa bhutsu. Sekuru handina nguva yekubvisa bhutsu sekuru ndasangana naJabheni ndakabva ndataura naye akundinetsa sekuru. Wakakanisa mhiko ndakuudza kuti munhu wauchataura naye ndiye murume wako. Taramuka pane ndiye mugarisana ikoko. Asichagarisana naJabheni here sekuru. Asichagadzirisiki muzukuru. Taramuka. Sekuru ndigarisana naJabheni here sekuru. Mai zvangu. Musazokangana kusubscribe GMTV Entertainment. Ndinopika Dr. Max ndimi mango wetera mama GMTV. Aiwa